pane ivo vanenge vachiramba vari kundinyima kadai tikapinda mumachira edu tikarara baba vangu urara womuka mangwana vachita sei vachienda kwapinda. Hasha TV nyaya sezvadziri. Tasokera unodiwa mudadira mambo makope nemhosva huru. Ini mudzimai wako handichagutsikana newe. Kubva 2014 kusvika nhasi. 20 kubva 2014 kusvika nhasi uno handizivi kuti wakuponera kupi. Ndinyarare yanepfaka zvako amai ndizvozvo makanyoresa Uongo. baba mazvinzwa zvandaverenga fambairisi yangu right grace Patmos chautsai Ini Grace Patmos. Ndinopika ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambo makopo. Mwari vandibatsire. Tasokera Patmos. Ini tasokera Patmos. ini tasokera Patmos. Ndinopika kuti ndichataura chokwadi pamberi pedare ramambo makopo. Ndinopika kuti ndichataura chokwadi pamberi pamambo makope pasina neno. Mwari vandibatsire. Manyero mtoto wenombo wandinawo pano hapana pese baba hapana pese hapana aiwa gora pera muna December dambudziko riripo ndiraiwo mai ndovanenge vachiramba saka kuti vazouya kuno kuti vazouya kuzokuitai dare munofunga kuti inini chii chiri kunyanya varwadza kuuya kuzonyepera dare kuti murume wangu haana zvaari kuita mumba kubvira 2014 imakapedzisira muna December. Tine umbo watakaita iwo vakanditi handi kusindabhisi tonotariswa kuti hamuna chirwere tikaenda tikatariswa ndikawana ndisina chirwere tabva ikoko tikazouya kuclinic vakati handi tinoona kuti une ropa rako rakamira sei tikaenda tikaonekwa mapepa acho ndinawo pano saka zvataifamba izvozvo taifamba tichiwirirana zvimwe zvinhu 2022 izvo ropa 2023 saka makapedzisira nini hata gora pera muna December right inini hamuna kusangana nawo kubvira muna December kusvikira izvozvi muri kutaura here paaaango makope kuti vakuru vari kunyima ya pane ivo vanenge vachiramba vari kundinyima vari kundinyima asi mnenjira katirege kutaura musati mauya kunokudai mune hama dzakambopindokwadziri here muchitaura kuti kana dzekumusha kwavo kudaanateti hama yenyu kundiramba ndisikuzivasoda kuti ndiitasii ndina pandati ndasina nazvo tanga tichiri kungotaura pumba muchitaura namusingavairani vanhu tu
akuzokuwirirani yezvinezvi muna April uyobva pese apa pazuva kuti vazomanga ripoti ava kumashure kwesikana mamune vana kana mamune ndo zvamaita maita 23 to 24 goresi aiwa kusaka makarege kushamana kuti rege ndinoona atitoa kana muzukuru izvo zvese handina kukwanisa kuita saka amai vacho dai mukatanga kutaura chokwadi zvinotifambira nokuti mukatanga kunge muchida kuvhara chokwadi zvinotidhonzera nguva imi ndinoda chokwadi zvavapindi kaita amai vacho vataura ini chimero chiri mukati memba yangu chatisvitsa ndisvike panapa kubva 2014 yakunopera pakaita dambudziko kuti baba vakatanga kuswedera kure neni kadai tikapinda mumachira edu tikarara baba ingorarawo muka mangwana vachita sei vachienda kuapenda ndakamboshinga somunhu womudzimai kusvika ndaona kuti zviri kuitika izvo hazvisi zvaazvitsva so ndagara kwamakore mazhinji ndobva ndabvunza babi yangu chii chiri kuitika babi yangu anga asikadai ndobva tagara 2014 uya tamupedzisa tapinda mu2015 tapinda mu2015 takagara zviri zvimwe chete izvozvo babi yangu aita akabuda kuti tine purasi akabuda akaenda kupurasi 2-3 days ariko akadzoka kusvika pinda mumachira obuda ndizvozvo zvimwe chete zvaramba zvakadaro ndobva ndabvunza kuti chii chiri kuitika kubva pai kusvika zvino asi pane pandiri kukanganisa babi yangu daiwa hapana pauri kutadza chinyarara ndogara ngoshingirira asi munongoziva munhu kana uri nyama inyama unomboshinga asi pane musi waunotoonetsa mumwe munhu nokuti uri nyama ndobva tagara kusvika 2015 uyoyo wapera kuti ini ndindaitonetsa munhu masi akasvika machira akarara akasvika maybe 2016 kuti kadai ndikamuguma kudai so aizamura ruoko rangu ndikasvika padhuzi naye aidzamura ruoko zvo ndashaura kuti asi ndikamubvunza asi miri wangu wane minzwa chii ndiri kuvava here mabi yangu anga asingatauri ndobva ndaituka kurara ndikarara undoisawo ichi zimbezi rendo rivhara pakati tinyasorara hope munhu asandizambwe ndobatwa nehope ndikazamira munhu 2016 iye ndipo takaenda kuchechi kune vamwe ndakazobvunza machembere vaviri vakakura madzimai vakakura kudarika imi ndobva ndati madzimai ndikumbirawo kuvhunza handina kuti zviri kumba kwangu ndichivabvunza ndakati kuda kuziva kuti munhu kana ari munhu rume ndikuti uzonzi munhu akura anenge ane makore mangari ndobva vataura saka ndakazvona kuti inda mufoti vada kukura ndobva tagara ndakaita sendabvunza mubvunzo wani ndiri kuziva ri mupfungwa dzemabi yangu tagara 2016 uye asati abuda mabi yangu ndipakati zvanzi iwo sarambo chingondinetsa zvauri kuda here ndiri kuzviziva asi inini ndakura zvauri kuda ndichazvikwanisa 2016 ndobva ndagara ndikati munhu pamwe ari here ndikuti ana mbuya akandiudza kuti chinokonesa kurwara kana kukura 2016 ndizvozvo makapedzisira kusataura nese nenawe chikonzero chakachizvo ndikotora kuti ndakura here ndo zvaita kuti ndakura pakutanga ndobva ndazoti kuenda kwemakore nokuenda kwenguva ndobva ndazobvunza akangoti pakumunetsa pandikumunetsa paipai ndipanotaura nyaya dzake ndoti aiwa inini zvauda kuita izvi hazviite ini ndikafunga nezvako mwoyo wangu akasviba chasvibisa mwoyo chii ndatadza kuchiziva kusvika 2022 takangogara zviye zvokuti akambovararira zvoshaya basa 2022 akasungira August akaenda kupurasi ndobva adzoka mazuva mashoma shoma adzoka kudaro munhu abva kupurasi zvandakaona pafoni yake pane nhamba dzandakaona dziripo nhamba dzendakadzifona kureva chokwadi izi nhamba isi dzangu kwangu anga asandifonei ndiri kumba yari kupurasi nokuti purasi anga asandibvumire kuenda ndakatoenda zvenharo ndobva ndatora nhamba dziye pandadzifona saka ndafona nhamba dziye munhu akadaira pafoni akaona kuti zvandafona ndobva ndakata iye ndobva azofona ndoti handasvika kare manzwa ndasvika kare kunoku ndobva ndadzima foni iyi muri dzaana kuziva ndo zvandanzwa ndopa ndakadiedza pamunini vari munhu ndati pamunini uyekuni vanogara kuchiwesheni tigara museminari ndakavapa mari ndavatumira uyai nekukurumidza ndobva ndikano makore apinda ndikati bamunini ndibatsireiwo zvipa mukomonya ndichazvinzwisisa bamunini vari ndobva wabvunza mukoma akangoseka hana chaakadaira chine musoro kungoseka akati zvino maiguru mukufunga nawo sei
ndobva angoseka ndokusiya zvakadaro. 2022 muna August ndobva asumuka ndokuenda kuchechi, ndokuenda kuchechi kuMozambique. Vakatanga vasumuka vakaenda kupurasi, ndokuita 3 days vari kupurasi. Vadzoka kubva kupurasi musi uyo waiti vanhu vakuenda musi wechina kuMozambique kuchechi. Ava vakadzoka kumusi wechitatu kubva kupurasi. Ndobva ngosvika kumba nokupeka mabhegi yangu. Ndakasvika ndikagara pamubhedha kudai ndikafunza. Uyu mabi yangu akutokirwa saka kuenda kunze kwenyika. Kuzvari kuenda kunze ari kundisiyawo ndakadaro chikonzero nei ndakafunza. Koma akuenda zvikanzi makutoenda zvikanzi enda akuenda abi yangu ari kuenda uri musi wechitatu asi chechaendwa musi wechina ndikurongedza bhegi rangu. Vachisumudza bhegi ava ndakachema misodzi yangu yakabuda zvandanga ndisina kuda kuti misodzi yangu ibude. Handichazivi ndiri kuitwa sei chii chiri kuitika. Ndobva asumudza mabhegi vakaenda. Vaenda kuMozambique vakaita 2 weeks variko kuchechi uko. Ndobva vazodzoka. Vakasvika musi mumwe chete kusvika pamba ndobva vangurara kurara kwemazuva ese. Kumuka kwavakaita mangwana yachona nekuti ndakuenda kupurasi. Kune basa rakawanda kupurasi. Iyo iri nguva yekuti hakuna nese, hakuna chii. Vakomana variko. Ndobva vaenda. Day 1 ravakaenda iro, rechi 2 ndobva vatumira 4. Nditumirewo kuno chishuga, kuno hakuna shuga. Mwana akati achirega itumire shuga baba ati varikuda chishuga. Ndobva arongedza mwana ndokuisa mumota. Saka ndakangoti uku kupurasi. Shuga iri kuenda kunodyiwa nani. Munhu akaenda akabva kuMozambique 2 weeks asipo kusvika nokudarikira kuenda kupurasi. Ndobva ndati kuraiti rega ndipinde mota naenda shuga. Mwana akanditi mama munoenda kupurasi munoitei? Ndatumira kumota. Ndikati aiwa chirega ndiende ndinopereka shuga iyo ndini. Ndobva ndapinda mota. Kusvika kupurasi ndakatodzikira parodhi kudai. Ndikufamba zvishoma shoma tasvika pamba pavanogara pano vasingangoti bvumire kana kusvika. Ndobva ndasvika pamba pai ndakasvika ndikarohwa nehanda ndakaita sei ndichagona pasi. Ndizomba mune masungano vakutaura. Vakutaura vanhu vaviri mumba ndakamira ndikazvibvunza chii chandiri kunzwa. Dai ndarega kuuya. Ndobva ndamira. Saka panguva iyo vanga vachitobuda. Vavhura dhoo ndobva ndoona nepakwanza iyi. Ndakandagara pasi zvino. Ndobva vakadzosera dhoo ravo. Ndisingazivi chakataura nomunhu wavo. Ndobva vasvika kwandiri ndokundibata vachimira titaurirana. Ndikati muri kutaurana neni nezvei? Ko muri kuitei? Mumba mune vanhu vaviri. Ndobva vakandudza zvanga vachiita. Tanga tichitoita bonde tatopedza izvezvi vachiudza ini. Ndakarohwa nehavo. Ndikati ndichaputsikira pasi. Ini nyaya ndoda kubatsirwa madzishe mundibatsira. Chandoda kuvaka musha wangu hazvina kuzokuvaparara. Ndikati inini mati muri kurasika sei? Ndobva vadzokera kutaura. Vakandibata kudaro. Ndobva ndatika ndikati pinde mumba menyu macho. Ndapinda mumba. Ndomusi wandapinda mumba mama vanorara kupurasi. Kubva mapurasi achitorwa anga asingandibvumiri. Vachingoti tigara pabasa. Ndinotengesa kushopu ndini. Kugara pabasa iwewe. Ukabva pabasa tikaenda kupurasi tese. Kupurasi uko hatina chikupa vashandi. Saka ndini ndaishanda mari kupa vashandi mushopu imomo. Ndokubva ndapinda mumba mune ndinokaziva arimo. Saka panguva taitaudzana munhu akaona mukana wekuita sei kusvetuka ndobva atiza. Atiza kudaro aenda ndakasatikanizana nababa. Munduudza kuti chii chiri kuitika. Ndadzoka. Ndobva ndafonera mumwe munhu wekuchechi, mukuru wekuchechi, mukuru wangu wekuchechi. Akati dhuku yakazouya. Ndokutaura kuita seanotienzanisa sabi yangu havana kuzviteerera. Ndobva tagara. Kubva 2022 kusvika 2023 vachinokohwa fodya iyoyo yavanga vaita unogadzirira nesi. Takabuda vakasiya fodya iri mubani. Takaenda kumunda ndokadzoka kuenda zvenharo zvino ndinoona mhanyi ndodira kuzoti kune chiriko kupurasi mwana wachinzi kusaindi. Ndokadzoka ava ndokuti kuenda kupurasi ndobva vaenda. Vaenda kupurasi ndikuenda kupurasi havana kuenda kupurasi. Vakazondifonera kumazuva rodoka kuti ndakusvika kupurasi. Masvika ndikati mabi yangu afamba kamwedzi kwadoka ndakavabvunza munosvika kwadoka here zvikanzi handinozvika. Kwanga kwatoi mapasti 5. Pane zvavanyepa ndezvokuti ndavabata ruoko ndichitaura kuti ndiri kuita zvakati, ndiri kuita bonde izvozvo munhu aripo anga aripo. Mukaita ruzha ichi achizobata mavhiki tinowirirana here kuti imimi
mataura muno mudari mapika remember sokana mapika kuti mati inini handichakwanisa zvekusakwanisa ini ikoko handinombosvika handizviziva izvo handinamboudza madamu wangu kuti handizviziva ini pesa panezvanga zvichitofamba pane zvinhu zvavanyepa here pane zvavanyepa ndezvekuti ndavabata ruoko zvichitaura kuti kuita zvakatukuita bonde asi zvokuti mami munhu aripo asi chatoda kubvunza pamoni chidikidiki chandinoda kubvunza pamoni ndochekuti aiwa mukaita ruzha ichi achizobata mazwiti tinowirirana here kuti imimi mataura muno mudari mapika remember musakanga kuti mapika kuti mati imimi handichakwanisa ndosaka manga musingakwanisi zvekusakwanisa ini ikoko handinombosvika handazviziva handinombodza madamu wangu kuti handazviziva imimi muno mutatu makaregerei kumemina mukana ini pesa panezvanga zvichitofamba ndatibvira ndatindine kusvika kuna December handina kuramba yakapiriza ndatinibva kuna December kusvika izvozvo amai vairamba saka imune nemuchina ini ndenge nchida ivo makaindowo kunani avari kutauraidza mukomumini makaindowo kunani ini pandakaenda hapana problem yenyu hamusi kuda kubuda pachena nyaya iripo ndekuti hamusi kuda kubuda pachena why imimi nemudzimai wenyu musiri kuitirana panofanira kunge paine problem hatizokunyeperana panakuda ndakangoregera kana kuti makachidii pane problem problem iripo ndiyoyo ndiyo yekuti vakawana munhu aripo mukadzi aiwa ini pesa apa ndaiva pabonde December vanotaura saka vakanditakura kuti ande kudarweni kusedhabhesi tinoonekwa kuti hauna chirwerere tikaenda kusedhabhesi mapepa ndinayo paramba tadzoka ikoko kusedhabhesi tagara mwedzi here kana kuti mwedzi miviri vakati andei unotestiwa ropa tikanotestwa tiri tese saka ndiri kukubvunza imi kuti maenda panotestwa imini mukati mese mazviona kuti makachena makazowatanga wairama ini ndakavatanga mumashure pese kwankurira iti pane mapepa ari pano zvandiri kutaura inini December kubva December awo pandakapesira amai vari kutaura suda kunetsa dai regai ini ndakufunga kuti kubvunza kunenge kuriromo tikati nhasi uno munaita zvakanaka kuti mati muri kuda amai vacho vari kuda monzi muno munhasi mokuda mozodzoka kuiwani muchichitaura kuti naimasangana naamai kandani Hello Zimbabwe, makadini tauya isuve burning issues herbal health clinic tinobatsira maproblems epabonde so tine drink redu ratinaro iri rinonzi Power Tools energy drink. Power Tools energy drink inonwiwa nababa kana mama, munhu wese anonwa. Inobatsira 1 low sperm count, 2 erectile dysfunction, premature ne long lasting. So kana munhu ukanwa drink rako iri rinonidza 3 hours kuti riite active system mako, then after ipapo unokwanisa zvako kupinda muground wotamba bhora rachona rese musystem mako. Iyo drink rinogaramo 3 to 4 days richishanda ririmo. So tenga Power Tools yako nhasi inoita only $1 chete kadrinki kanonaka aka. Power Tool, herbal energy drink for that long-lasting energy. Proudly brought to you by Burning Issues Herbal Healthy Clinic.